Madoka chere mabuja tauya nonhaudzo manhoko dzanyasi zuva rechigumi mwedzi uno waMbudzi. Tikutandira kwedu no kumudze kwai Kanzuru yoMudzi yanyorerwa tsamba nemagweta anomirira mhuri yokwachiramba iri kuda kuti wamire zvavari kuita zvokuda kuvabisira imba yavo pabodzi poono kutoipaza nokuti kwai vari kuda kugoisa mumwe mugwagwa unotsiwa uripo kare kureketa kuno. Ipapa kwai imba yavo yakagara iri pamhera chaipo pomugwagwa zvokutoti vari kuita zvokuvaka wosiye midhi kwai wakutoda kutoti waipase imba yayo kuti waise mugwagwayo. Idi heno kuti zvichatetekewa chere tichaona kuti zvinenge zvichimira sei tichigokunyepai. Ngarivhume agoti iye aendesa kumapurisa tsamba yokuti wagomunyepe nokuburitsa pachena kuvanhu vese kuti zvawakaferefeta munyaya yaObhedhaimoyo zvii uye wakaboya kuti kudini. Ipapa tiri kutozvikudza izvi tichimba kuti zvichaita mapurisa achatetekera wagoburitse zvinhu zvawakagoboya panyaya yawakaferefeta yaObhedhaimoyo. Zvinotorwadza kuti akazondodzi atakanhwa mhosva anodare hwii kuti nyaya yacho yange yambotekaira sei heno kana zvikabuditsiwa pachena. Magweta anoita kodzero dzevanhu agotiwo mapurisa okumasvingo anofanira kuti awanyepe kuti zvii zvakaitika pabodzi poono kunyepa mazita owanhu wakakuba nokupunzumura wapwerewo pagokomere. Kwai wapiwa mazuva 9 okuti wazviite izvi kana wakareka wanenge wakutoendesiwa kumataro dzimhosva kuti zviitike. Tinoemba kuti zvichaitika idi nokuti toda kutowazivawo waisiwe mubhuku rechoupenzi chairo. Tiri kufara kuti Kanzuru yoguta roBulawayo kwai agotenga motika dzinotakura manyara dzinosvika 10 zvinotofadza izvi zviri kutoendesiwa mberi zvinoita kuti guta rirerukiwe nokutekedza basa rawo. Idi zvakatonaka zvakadaro dai kwedu wakafundawo nokuverenga nhaka dzevamwe dzakanaka dzini. Kwai gurukota rinoringa anozvemaovheti opamuchinguri agoreketa iye kuti maovheti achapuwa bhonasi inenge yakaisiwa pamari kuenzana nomari yokuAmerica. Idi zvakatooma nokuti wamwe mabasa wese hurumende pariba ari kuipiwa mari yakadari asi maovheti egani ndo wari kundoipiwa. Idi heno mabi angu kuti zvicharamba zvidari kusvikira rini ticharamba hedu takandoringa. Wamunangagwa nyasi wangu wari kurusitu kuchimani-mani uko wangu wari kuparura mugwagwa ikweyo asi paribe kana mapikicha aburitsiwawo mugwagwayo kuti wakanyatsoita sei mugwagwa wangu wari kuparurayo. Tichagoringa hedu ticharamba tichifurefeta tichigokunyepai kuti mugwagwayo unenge wakaita sei patinenge tauboerapo. Dare reparamende riri kuti riri kugotanda svondo rinouya musi muvhuro kusvikira musi wechina kutekaira munzvimbo dzakasiyana-siyana dzonyika wachigoda kubvunza vanhu kuti vanhu vanenge vaita zvokubhinya wakadzi novapwere vanofanira kupiwa mutongo wakatangira papi. Zvinotofadza izvi dai zvikaramba zvichitoitika asi vanhu vanofanira kuti waite bau rokuenda koreketa zvavanofungira zvo kuti zviisiwe pakuchinjirudza kwemutemo. Watiwo vanenge vari kuKaribha, kuGokwe, kuBulawayo, kuBeitbridge, kuNkai, kuChiredzi, kwaMarange nokwaMutare. Heno kwedu Buja kuti wachasvika rini paribe agotinyepa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tatoona kuti dunhu redu rokumashunarendi yokumabuda zuva ndorega ribe kana vanhu vanenge vachiuyawo kombwa zvatinoda. Heno peno tiribe kukosha kana kuti zvinenge zvichitekaira sei tichagoramba tichingoringa kuti zvinenge zvichiitiwa sei. Mari yonyika yagwa zvinotorwadza ipapa nokutoti svondo rino yatoita kunyangarirwa chaiko nokugwa kwacho yapa madhora 40 ano masendi 25 pakutenga dhora ribodzi romari yokuAmerica pamusika wavo. Idi zvakatoita kunyangariwa ukaona wakubvuma wega nekudari wobva waziva kuti idi yatoita kugwa chaiko zvinotosiririsa. Tiringe hedu zviri kuitika pasi rese. Kwai hurumende yeSouth Africa yakunetsana kureketa kuno wamwe wagoreketa kuti danho rakaitiwa rokunzi kuisiwe mari inoita mabhiriyoni omarandi 130 anosere okuti wagoresiya nokurima nokucherana nomarasha kuti waise magetsi rakanyangaritsa. Ipapa wamwe wavo wakushaa kuti wazvibvumire nokuti zvinoita kuti nyika yese iite manyongori chaiwo. Idi heno kana wakazvikunda izvi ticharamba tichirenga
vachiverenga kuti vanenge vachiita sei. kuMarawi, mufundisi Chakwera wari mutungamiri wenyika ikweyo waakuitawo unhu hwamunangagwa hwokundoenda koparura chese nguva yese. Ipapa Nyasi kwai wari kunoparura umba yebhaibheri inonzi Jire Bible House. Izvo zviri kutoshamisa vazhinji kuti kohokonai mutungamiri wenyika kupedza nguva achiita kudari. Idi tiri kuti bhaibheri rakanyangara, asi munhu ngaazive zvaanofanira kuti aite nhonguva chaiyo. kuZambia kwasavhira weduwa zviri kutonzi kwahakainde ichirema wadzinga watungamiri wokumatunhu wese womunyikamo wakagwa watsiwa nowamwe. Idi mazita avo akatsiwiwawo tichagowanyepiwa kana waaburitsa wange wari beko yaburitsa. Tikaenda kuKenya kwaiyo matengesero avo maruwa atoita kuti waboye mari inoita mamiriyoni makumi mapfumbamwe chaiwo mumwedzi wanyamavhuvhu uyu. Idi zvakatonaka izvi dai zvaenderera mberi tichiumba kuti zvichaita kuti zvinhu zviite zviri naniwo kuvanhu wese munyikamo. kuUnited Nations wari kuchema kuti kwai kune vamwe wabasa wavo wamisiwa nokubatiwa nomapurisa nomasoja omuhurumende yokuEthiopia. Heno mabi angu kuti zvisvinuchere kana kuti zvichapera mushechere, ticharamba hedu takandolinga kuti zvinenge zvichiita sei. Asi takadaro hedu kwaNyasi tozorora pano. Ndini wenyu MhaNduwe woNhau.